Masquera say Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutangaho kuyapa neno channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwa gara waka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nas Mure Zimbabwe tabigirai nyayabudits kwa former CIO boss we Abuda achitaura about mamiriro akaita zvinhu mu the security apparatus yenyika yeZimbabwe. Hanza zvina kumera mushe pane kutambura kuri kuitwa hanzi masoja nemapurisa nemaCIO muchaona vari pavari papo hanzi vari kutambura, and it's now time for them to take action. Abuda achitaura zvinhu zvizhinji zvichinzi maresources ari kulutwa vana veZimbabwe vachitambura, hanzi including ivo masoja nemapurisa ari kushandiswa kudefenda vamunangagwa. Tisati kuwesta nguva itowa kuti muunzwa audio yatakuvigirai iyi muamate zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Mamuka sei vana veZimbabwe lifuke njani? Good morning. Mwauka bwanji? I trust that you are all okay. Tinotenda Mwari nemukana uno wavatipa zvakare mukati mezuva ranhasi remusi wa12 August 2025, zuva rakaiswa parutivi nenyika yose kuti ticherechedze nekukudza nekuremekedza mauto edu kana kuti masecurity forces edu emuZimbabwe. Muzuva rinouya mushure mekunge tabva mukucherechedza zuva remagamba, tichirangarira varume nevakadzi, vakomana nevasikana vakazvipira kuti vanorwira nyika ino ive nezita rainaro nhasi rekuti Zimbabwe. Ndichataurawo zvandichataura pamusoro pemasecurity forces eZimbabwe. I'm a former member of the security forces dzeZimbabwe. Ndakaseva hangu panguva pfupi in the police force. But ndisati ndataura kunyange shoko rimwe pamusoro pekukosha kwema defense forces eZimbabwe uye kuti zvavanotarisirwa kuita mukati mekuchengetedza nyika yeZimbabwe ndezvipi, ndati ndimbotora mukana uno kuti timboongorora nekutaura pamusoro the unsung heroes of Zimbabwe, the forgotten heroes of Zimbabwe, vanhu vasina kupuhwa kana kutaurwa nezvekukosha kwavo mukati menyika yeZimbabwe padanho rekusunungura nyika yeZimbabwe. Ndichataura pamusoro pana Chimbwido nana Mujibha uye kuti nevabereki vose vakanga vari muZimbabwe panguva the second Chimurenga. Varume vachinotrenwa kuChina nekuRussia nekuti ZAP mostly were being trained in Russia. Of course tine makadhazi eZANU-PF akazoendawo kuRussia, vamwe vakaenda even kunana Finland, vakaenda kwakasiyana siyana vachinotrenwa. Vachinotrenwa pamusoro pehondo. Vakadzwisisa kana kuti vakadzidziswa kuti vaifanira kuzvinyudza mukati mevanhu kureva kuti they were to be fish and the people were to be the water that would protect the fish. Mukati mekuita mobilize the masses kuti vanzwisise donzo negwara rehondo yatakatarisana nayo from panguva yakarongwa kuti Zimbabwe haisi kuzowana a negotiated settlement yeindependence, even though iriyo yakazoitika, but paidiwa zvombo nokuti Malawi neZambia dzapuwa independence muna 1963. Ian Smith nevamwe vake vakaramba kuti Zimbabwe ikwanise kunge ichiwana rusununguko, zvakaita kuti vana Robert Mugabe, ana Joshua Nkabuko Nkomo nevamwe vose vakafunga kuti the best foot forward was an armed struggle, which indeed was the best foot forward. Vachidzoka kuzoita mobilize the masses, mune
two groups of people, in fact one group, but the names were determined by gender. Paive nana Chimbwido nana Mujiba, vanhu vairekrutwa kuti vabatsire pakuona mufambiro uri kuita zvinhu mukati menyika, vachibatsira macomrades nereconnaissance and surveillance, vachivaudza mufambiro waiita mhandu kana kuti vavengi. Kureva kuti vanhu ava vakave on the line of battle, kunyange vakanga vasina pfuti, kunyange vakanga vasina kutrenwa, but vakazvipira kuti vachabatsirana mukoma vakanga vaine pfuti kuti vasurvive mukati mebattlefront. Vanhu ivavo vamwe vavo vakapfurwa, vamwe vakatofa. From my area of origin, kumarondera kuti ndotori nemumwe watinoti TB, he survived but one of them akapfurwa akatofa. Nanhasi gumbo rake rakatokuvara asi he survived. Vanhu ivavo ndinovati ma-unsung heroes. Why? Because after vaita all that commitment and all that ningi, that is ziu yekuti Zimbabwe irifanira kusununguka, hapana kana chimwe chakaonekwa kana kuti chavakatapuwa kana chavakanzi vakabata mukati mekuzvipira kwavakanga vaita. Tinotoona kuti kubvira 1980 hurumende yavaMugabe ichiteverwa neyaMunangagwa yakangopa vanhu ivava vimbiso. Gore roga roga kana toenda kuma-elections vanonyorwa pasi mazita, vonzi no toda kuitira zvekuti nezvekuti nezvekuti. Kana election yapera vobva vangokanganwikwa. Vamwe vacho vazhinji vapera kufa vari mukati meurombo hunonzwisa tsitsi, nokuti vamwe vacho havana kukwanisa kuenda kuzvikoro, havana kukwanisa kunge vakadzidza. Tine vanhu vasina kutombobvira vakaenda kuchikoro pamakore I think 68 69 kunyanya kumaruzevha, vakatobva vatozoshayiwa mukana wacho iwoyo zvachese. Zvichireva kuti vanhu ava vakave nemhuri, vanadzo mhuri, vanenge vakungotaurira vazukuru vavo nokuti vatowana sekuru, no ini ndaive Mujibha, ndakazombopareta ndakadai, dzine dzingori nhoroondo asi chakabatwa hapana. Saka Mujibha anenge achitaura nhoroondo yezvaakaita mukati mehondo ari parutivi pawo veteran akanga akabata pfuti, vese vachikangama pfuti, vazukuru vakavatarisa pasina kana chinobatika chinoratidza kuti that commitment was recognized by the government of Zimbabwe. So ndinovati ma-unsung heroes because hapana anotaura nezvavo, vanongotaurwa nezvavo kana ZANU-PF yakuda kukambena, kwakuda kuendwa kuma-elections, ndipo panorangarwa tinoona Mujibha ngavaite zvavaisimboita munguva yehondo. Saka muchaona kuti 2008 pakasetwa mabhesi against the opposition paya, vamwe vacho ndo vakanga varipo vavimbiswa zvakare zvavakavimbiswa, asi vakangove involved nekudaurwa kweropa rakanga risina mhaka, pasina kana chimwe chavakabatiswa kana chavakazowana. Of which a new Zimbabwe must recognize that constituency, because their commitment and their input to the liberation struggle cannot go without notice. It's one key element inofanira kuaddresswa neZimbabwe itsva. Even vakanzi vafa, munoona dambudziko reZANU-PF nderekuti mwana woukwa anodya ndaaripo. I will tell you two examples dzinoratidza kuti this government is very callous. Number one, pakanzi pari kuvhetwa ma-war veterans, havana kumboconsider kuti vakanga vafa ma-war veterans pavakazopuhwa mari, kwete ma-50,000 iwaya a1997, ma-50,000 aya. Indina sekuru vangu vakanga vafa, takamboedza kudzifambira nyaya dzacho asi hakuna chakabuda. Vana vavo we struggled kuti vaite vakwanise kuenda kuchikoro, nambuya vakanga vasiyiwa nanhasi vakatozoita relocate kuBotswana vachiedza kuriritirawo mhuri.
ZANU-PF haina basa nemunhu anenge afa, whether wafa uriwo veteran kana kuti they don't consider that. Saka ana Mujibha na Chimbwido kunyange marecords akavepo, the new government yevanhu veZimbabwe yatiri kutsvaka kuti ibude kubudikidza nerevolution iri kuitwa spearheaded naComrade Geza, tinoda kuti irangarire vanhu ivava pasina unyengeri kana chitsotsi, nokuti tinoziva kwazvo kuti mawo veterans vachivhetwa pane chitsotsi chaitwa chiziva necorruption yanga yatomo. Pane vanhu hobho vakapiwa ma50,000 iwayo vanga vasingadeserve, vaideserve vazhinji vakashaya, chiefly among us those vakanga vari from the ZAPU side of things, because ZAPU was being alienated neZANU-PF. Saka ishuwiro yangu yandinobhilivha kuti ishuwiro yevazhinji kuti vakomana ana Mujibha ndo vaimhanya vachinoti no, masoja ari kuuya akadai zvazodai, chimurenga chikatsva paya, vamwe vacho vaipinda pacrossfire votopfurwa vofa, vamwe vokuvara, vamwe vobatwa, zoita sei. But they were committed. Vanhu vanofanira kuti varangarirwe, zvisina kunzi taakuenda kuma-elections, asi zvinofanira kuitika chero nguva. Then tine second constituency zvakare, tine vabereki vaipa zvokudya, vachibika zvokupfeka kunana mawo veterans, vachipa a lot of input, financial and material input to the cause of the struggle. A government should recognize their input, nokuti pese panotaurwa nyaya yekuhondo, takaenda kuhondo pari kutaurwa zvemunhu akabata pfuti, hapasi kutaurwa commitment yababa naamai vakanga vachivanza makomureds mugudzururu kana kuti muhozi kana chichinge chatsva. Vamwe vakapisirwa misha, mombe dzikaurayiwa dzikaita sei, vamwe vakapedzisira vachigara mumakipi vabereki. All that input iyo was never recognized the government of Zimbabwe, of which ishuwiro yangu, because vamwe vakatoparadzirwa their livelihood. Kune vamwe wekuti pamwe mombe dzakabva dzafa, vakabva vatosara vavarombo, vamwe vacho vakasara vasina chinhu, vakati aiwa Zimbabwe yauya ichaita kuti vana vave nemabasa. Ndiyo Zimbabwe yacho isina mabasa kuvana, ndiyo Zimbabwe yacho yekuti vana vakudyiwa nemakaro vachitiza munyika, vachikrosa Limpopo river, kutiza munyika isiri pahondo. So those constituencies must be recognized, and there must be a way of compensating vabereki vedu, just like we feel kuti pachazogadzirika nyika iri nyika inorecognize vanhu, panofanira kuti guku rahundi panokompensatwa vanhu veguku rahundi, even vanhu vakaruzawo their livelihood during the liberation struggle must be compensated accordingly. Regai ndichidzoka kunyaya ndati nhasi tinorangarira kuukoshwa hwemasecurity forces edu emuZimbabwe, the people that are defending Zimbabwe. Zimbabwe cannot be interpreted as a political party or as belonging to an individual political party. We have got different political diversions in Zimbabwe which should be recognized and protected accordingly. But however, from 1980, we have had a culture of protecting the ruling elite over protecting the nation. It is upon the defense forces of Zimbabwe to realize that their mandate cuts across the political divide. It is to defend Zimbabwe even against those who might be the ruling elite. When the ruling elite divert their mandate of governing Zimbabwe and then plunder resources, go into extra gear, into gear number 5, into that drive, overdrive, yekuita plunder ma state resources, it is upon the defense forces to call that to order. Trust me, ma defense forces eZimbabwe vane vabereki, vane vanin'ina, vane madzikoma whose chances to live in Zimbabwe are dwindling by the day. So kuti tifunge kuti isusu masoja ari kurarama in cloud kakuland kana kuti in an oasis whilst the rest of Zimbabwe is a desert, it's a total lie. And that lie needs to be brought on the face
imaZimbabwe Defense Forces kuti guys, Zimbabwe nyika yenyu inyika yekuti ine simba kana kuti ine capacity yekuti musoja, mupurisa, prison officer, muCIO uchipedza training unopuwa loan inogarantiwa negovernment kuti utenge imba, utenge motikari, uchipuwa mari salary inoita kuti usakwerete mari yeschool fees kana kuti usaende kwaMozi kunotanga kubheja kuti uwane mari yeschool fees. Zimbabwe has got that capacity. Ndokusaka muchiona kuti mazimotikari ari kutengwa negovernment motikari dzemhando yepamusoro-soro, imotikari dzemhando yepamusoro-soro dzinofanira kunge dzichiti iwe unofanira kutengerwawo kako kaakwaya usingamirire kuti Chivhaya abire nyika ozokupa. We don't need partisan kuti muve partisan kuZANU-PF kuti muwane kudya. That is where you are getting it all wrong, because when you make ZANU-PF your alpha and omega of life, it means kuti focus yako inenge yayo kuti ZANU-PF must survive in power kuti ndidye. But tiri kuti isusu in 1980 Smith abva papower, masoja akanga ari eZimbabwe haana kubva adzingwa ese basa. Whites, they were there. We even had General Peter Walls as the first commander of the Zimbabwe Defense Forces. Saka izvozvo zvinofanira kukupai muono kuti a change of guard does not mean kuti imi munorasikirwa nebasa, because muri civil servants, you belong to Zimbabwe. If one person goes from leading Zimbabwe and another comes, it doesn't necessarily mean you are going to be changed. No, you will remain my employees of the government of Zimbabwe. Contract sign, it's not between ZANU-PF and yourself. It's between Zimbabwe and yourself. The Republic of Zimbabwe employs you as under the Zimbabwe National Army, under the Zimbabwe Republic Police, under the Zimbabwe Prison Service, under the CIO, Central Intelligence Organization. That should then give you muono. Tinoziva kuti of course you have been indoctrinated even ku training. ZANU-PF is putting its own propaganda ikoko kuti mese muve madhamu muve nekuona kuti aiwa ZANU-PF is the beginning and the end. But kuti ZANU-PF yacho has been hijacked by the corrupt. It is no longer the Liberation Party that brought or fought alongside ZAPU to bring independence to Zimbabwe. No, it's no longer that. It is now a group of thugs and thieves who are plundering my state resources, my national resources. Look at the group of people that ZANU-PF vari mukati maye zvino vari kuti vamuri kuti maybe ndo vangangoita take over the reins dzeZANU-PF kana ana CD vaenda, ana Comrade Chiwenga vaenda, ana Kazembe, ana Scott Sakupwanya, ana Wikineo Chivhayo, anonzi anomarambo Mugwadi, Tafadzwa Mugwadi. Ndo vanhu vari kunzi kana timu riripo yezvinezvi rakaenda kuhondo rikangirapa, ava ndo vachasara vakabata ZANU-PF. Automatically unotoona kuti they decimated that party. Hakuna imbavha. Saka unless and until you security forces realize kuti definitely ZANU-PF has been hijacked and Zimbabwe at large has been hijacked, and it is upon you, because in Zimbabwe hakuna munhu anogona kuenda parod akanoti ada kudemonstrate against what is happening in Zimbabwe and survives without being shot. So it is you ndimune pfuti dzacho, ndimi muri kurara makagadha timu riri kuba right now. Vamwe venyu vakutogadha Chivhaya atooneni nesecurity, ma-state security apparatus are guarding Chivhaya, are guarding everyone, and vane vakupuwa mari nana Chivhaya because sarara haisi kukwana. But that is abuse. Chivhaya is just a public citizen like myself. There is no exemption anyway. I might be even better, not in terms of mari because handina hangu kurarama nekuba. But I contested for parliament and at one stage, although I lost. But tikuti Susuka, as it stands right now, you guys are our last hope. You are our bastion of expectations. We are only
left with you guys. Your input to this revolution is key. And it's mandatory because you have to save Zimbabwe. Otherwise, Zimbabwe is dying. Makatarisa, muine ma uniforms akabvaruka. Look at how things have declined in the security forces. Isusu patai seva. Baba kwai we are tinned beans. Rakagadzirwa muZimbabwe. Everything. Tinned beef. Tinned everything, tinned fish. You would have that, all those things. Panning, kana mukaenda out on operation, you would be well fed, you would be well taken care of. Uchibva ikoko unewinize allowance rako, wombopuwa ma days off, woenda ono relaxa uri kumba nemhuri yako. But it's no longer like that. Muri kudya beans genga ne beef rekukwangwa yaka one piece. Zimbabwe ine mombe dzakawandisa. Dzakatowandisa munotokundwa kudya nyama nema comrades anga ari kuhondo because vaidya makabhiji, vabereki vaiuraya mbudzi, vaiuraya mombe, vachichikomboza masongo gandanga ridye derere mukoma rinozorera, gandanga ridye derere mukoma. Zvine makuwara naro derere homoendawo ekubharaki nekumba nematemba ndo wamuriwo wenyu. But Zimbabwe has got all the resources yekuti munogara mushe varume imimi. But if you don't realize that now and join the masses of Zimbabwe, because the Zimbabwe that we need now is not politically oriented, is not politically focused in terms of my political parties. No, we need a Zimbabwe that encompasses everyone, so that we start afresh our politics. Because from 1980, our politics have been of vilification. We have vilified our own cadres. Look how Masuku died. It's so sad. He died a pauper. Why? Because he was Ndebele. I can tell you there was no other reason. But that's what we need to cut across. We don't need that to continue. That has got to stop. And the only people who can stop it are our defense forces. So this is a special message to you, my brothers and sisters, muruma security apparatus. Murimo munotombo apply to malone tezimiloni, uko apply ka loan ke kashaki because pay is kukwana. Baba musoja anga ine prestige baba. Tichibva kuhondo musoja anga ine prestige. They were on the top echelons, masoja, ma teacher. Ndo vanhu vaiverengwa munyika, but we have destroyed them to the extent yekuti right now they are begging for survival from ZANU-PF. Saka imbobvai pakubega guys. Zuva rimwe harionze muru. Mumbotaura kuti maya mashefu imimi matumbu muri kuita, but you cannot all be mashefu. Mumwe anofana kuretire atori private ka, but life yake itori bore. Akapuwa loan negovernment yekutenga imba, akapuwa loan yekutenga motikari. Kana izotanga ka business kakanotanga nemari pamwe yekuzokweretawo ka loan kacho, but achirana business rake zviri proper. So mangwanana ano toda kuti titende Mwari, tichitendawo nemimauto edu. Tiri nokuzivai murimo vari focus yenyika yeZimbabwe, mune zvamakatarisira kuti nyika iite zvakanaka, munoshuvira kuti nyika iite zvakanaka. Ndimi watinoudza avo vari vekudya nezvigananda. Aiwa, your day of reckoning is coming, sezvakataurwa naGeneral Chiwenga. Your day of reckoning is coming, and it is coming very soon. Mwari wakuitire zvakanaka. Tirangarirewo hama dzedu dzakasungwa zvizhinji. Comrade Nyoka Yemabhunu, we have got a situation yekuti parodiwa ma resources akawanda, kunyanya yekuti vagadzirirwe mapepa avo enhingi asilamu pamwe chete nekuti nyaya dzavo dzifambe zvakanaka. We appeal to you kuti mukwanise kucontribute, because without you, Comrade Nyoka Yemabhunu will be another statistic regime yava Mnangagwa. Saka tinokukumbirai nekukumbira kuzhinji kuti tibatsirane kuraise ma resources ekuita kuti upenyu hwaite zvakanaka. Ndatenda.